Sid! Aya bengi ntrinda zvekuti seko yakimbwa zvine disco team kati. Risibenzira riri muground here rinoimba mupenga. Hai benzo vhezi maimbira ari kuita. Bona. Apa rutodzira. Ah. Endre. Rasta, Nana mbuku deja kanoni nyongo shayi una zvikuta jamana Ku jamana kutezeka Hototamba nembonge chawo utonange mbudzi chama Mwana ka nasi mwari kuvhurika mwari kuvhurika Pandoro tetroshanisa Tete kuti chinja rutu Chinja rutu Baba sokodo tena apure nekunembe Aha ndindi munombozita mandimbe tongopina neko ndimba chishanda pachama tombvarura pfuko mukuchika kukasika kugowa ah ndiri onge mombe una zvakuramba achiita ngeko eh baiti chi dzimutete asi ah opa hembanja auto nonge mbudzi yepa icho nonge mbudzi andika mutori iyo Ya, sana ya gochi nyara. Uchagona kakupepana. Wanda kupi, sana. Zoye.